22. Matthew 15, verse 22, I'll read. And behold, a woman of Canaan came from the region and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, son of David. My daughter is severely demon-possessed. But he answered her not a word. Is scripture enda kuparidzwa ko inda asingapindure iye ari Mwari anopindura. If there is a man to pray, there is a God who will answer. But panapa pari shocking, he answered her not a word. And his disciples came and urged him, saying, Send her away, for she cries after us. These guys are wrong. She's crying after Jesus. Okay. But wakomana wadango kwa no programs ganza ari kuchemera. Peter uchemerwe, Judas also kuchemerwa. She's crying after Judas. Sakuna umono kuti they try to answer for us supposed kupindura naye. Kana wakainga Mwari until God answers you ndo bonozonda pindurwa. Vanhu vakakupindura, don't worry, you are not crying after them. You are crying after Jesus. Oh yes. And they said, Send her away, for she cried after us. Zanzi ishemudzinge. Chinofanirwa kudzingwa apa chiripo idemoni. But kana vasina power rekudzinga mademoni vanodzinga vanhu. Yeah. This church is dangerous. Yeah. She's demon possessed. Pane mweya chinoda kudzingwa. Vanhu simba rekudzinga mweya havana, vane simba rekudzinga vanhu. Chechi ya Jesu mazuva yanga isinomira zvakanaka. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. Wakauya akawoshipa katishe dibatsirei. But he answered and said, It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. And she said, Yes, Lord. She's in agreement with this statement. You put the dogs. She's okay with it. The power of revelation. Okay. Sometimes vangeli rako likataurwa unofunga pautauro rembo. Nokuti una revelation pamusoro pembwa iritaurwa. Pano Jesu aritanga aiginwa yeye mukadzi akutaura zvembwa. But kune mukadzi ane chizaruko ari kuti yes, kunge ndiye dog. Kureva kuti ari kutoziva kuti ukangoona Ishe raita kunge vari kukutuka ndo pava kutokusimudzira. All right. Vakakurwisa vari kutokurwira. So paangonzwa kuti vanga vasingapinduri, but kuona vakutopindura vakuti dog. Ijira kudog ikoko unodya uri ikoko. Ukava nerevelation kudog ikoko unopedzera vakunzi you are a great woman of faith. Mukadzi uyu akanzi I have never seen such faith. You are a great woman of faith. Oh yes. Greatness iri hidden pakuaccepta kunzi dog. Bye baba. Pakunzwi imbwa ipapa ndo pane a great woman. Yeah. Kurati kune mwe greatness ingori hidden when you agree with what God is saying. Nyaya iri pano anenge aenda off topic Jesu. Vari kudiwa healing zvekudii ndokubva aenda ake kudogs. Ndokubva paita munhu ane the power of revelation in the spirit. Kuziva kuti pangonzi imbwa ipapa ndo pandatokwana. Okay. Why nokuti mbwanana dzinodyawo zvinodonha patafura yatenzi. Ndafunga ndo nyaya yacho reganiparidza. Ndoda kutanga nestatement yanzi he answered her not a word. Ko Jesu amupindure sei munhu ane chichemo ende ari kuinga imini. Ndakanzwa Mwari anopindura kwete anonyarara. But mukadzi uyu nyange asina kupindurwa anoramba ari panzvimbo asina kupindurwa. Nokuti paasina kupindurwa aifanira kuti kana musati maakutaura ndichauya kana maakutaura. But anotoziva kuti kusataura kwavo pane chiri kutaurwa panapa ndichitaure naye. Nyaya ingwa nemukadzi uyu zvanzi my daughter. Kuda kuti iwo ndaamai mukadzi mukuru ane mwanasikana ari kunetseka. Oh yes. Church mukadzi waJesu. Nyaya iyi ine vakadzi vaviri, daughter musikana,
The woman auya ndamai. Kudati amai vauya is the Old Testament church. Okay. Inechi chemo che New Testament church. Saka chapa Jesu kusapindura. Ari kuti New Testament aichage Jesu ndo ichachagwa nokuti is the bread that will fall. Baba, we are missing a revelation to remember. New Testament church inakukumbira kuti Mwari tipai Jesu. Jesu chinova chingwa ndo chakaburuka kubva kudenga. Saka amai pavari kukumbira chingwa kuti chiblesse nokuti Jesu paari kuti andingatori chingwa chivana ari kutaura healing. So ari kuti New Testament church mwana uri kufambira fanirwe kuuya kutuma kuti ukumbire chingwa nokuti ndiri chingwa chakatungwa ku New Testament church. Okay. Saka kukunyararira isaini yekuti uri kutsvaga zvinhu zviri kutotsvaga iwewe. All right. Bye, Baba. Preach on. Preach on. Preach on. He answered not a word. Amai asino vane dambudziko ane dambudziko mwana wa musikana mudiki. The New Testament church diki. You remember I once ministered here pamusoro pe the woman and the issue of blood. Kuti chakakomupa the understanding yekuti ini handifanira kuenda kumberi but I must just come behind. Ndechekuti kuri kuendwa kwacho kune musikana, a daughter musikana waJairus we12 years afa. Saka Jesu paari kuuya haatanga nekufa, anotanga neissue of blood pa cross. Saka anotoziva kuti the issue of blood is behind. Issue yeku resurrection is after shedding the blood. Saka handigoni kuenda pamberi pa Jesu nokuti ndiri Old Testament church inofanirwa kuziva kuti Jesu auya kuzomisa nyaya yeropa nokuti Old Testament church yaitenda muropa rembudzi neremakwai. Saka mukadzi uyu ane rake ropa raaitendawo but risingapedzi situation yake. Saka ari kutoziva kuti kana kune New Testament church kumberi ndo iri kunida resurrection but the old one iri kuback. It must understand the issue of the blood. Oh, yes. It's not the message today, but let's go back. Pano paita nyaya mukadzi asiya mwana kumba akauya kuna Jesu. Jesu ane vadzidzi vake vari kufamba nawo. Mukadzi paachema kuna Jesu. Vadzidzi ndo vaenda vakati mudhara munhu ari kuita noise, she is crying after us. Mudzingei. Kuda kuti ivo havana power rekudzinga, but zvekudzinga vanoda. Saka vandoziva kuti power hapana but rega tisvitse chichemo kuna mudhara kuti mudhara dzingai munhu. Kuda kuti vamwe vanhu vane ability yezvavanoita mulife mako but havana power rekukudzinga kana wauya kuna Mwari. Okay. Vanogona kukuvenga muchechi but havagone kukuvenga mupresence yaMwari. Oh yes. So vauya mukadzi uyu auya varume vari kuti Ishe mudzingei. Kana makamaka madii kumudzinga vari kutoona kuti we don't have the power to chase away. Nyange tamuvenga zvekuti ari kuita noise. But tototanga tabvunza mudhara kuti mudhara munhu anodzingika here kana achidzingirira Ishe mudzingei, she is crying after us. Jesu ndokubva ati aiwa ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Statement iyoyo kana vadzidzi vasina kunyatsoinzwa mushereka ndivaudze nokuti ivo ndo vekwaIsraeri ka. Jesu ari kutoti makatorasika mese nokuti pano futi munhu zvamuri kutoita izvo isaini iyoyo yekutoti yekudzinga vamwe isaini yekurasika iyoyi nokuti ivo vadzidzi vake Jesu they are from Israel. Okay. They are Jews. Saka Jesu paari kuti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Ari kuti no matter you are part of Israel you are still lost. Zvekutoti pandatofambira nyaya yemukadzi nemiwo muri mugroup nokuti you are Israel but you are also lost. Okay. Oh yes. So kuva muIsraeri hazvino kuti right unogona kurasika uri muIsraeri. Kuva muchechi hazvino kuti uri right unogona kurasikira kuno. Adamu akatsvakwa naMwari mugarden kwete abuda. Unogona kutotsvagirwa muno Mwari atoti dai vanhu vanamata vari muno. Oh yes. Ndakatumwa bedzi kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Mukadzi ndokubva auya akawira mutsoka dzaJesu. Jesu ndokutaura izwi rekuti handingatore chingwa chevanhu ndichipa kumbwa. Statement iroro bedzi ndiro tafambira manera nhasi. Chingwa ndechevanhu.
hachigone kutorwa chichipihwa kumbwako. Kureva kuti zvauri kutsvaka unoda kuti nditore kwazviri ndikupe. But hauqualify nokuti hausi mwana part of Israel, you are a Canaanite. Okay. Kana ishe makatumirwa makwai kwaIsraeri akarasika. Zvoda kuti nyaya ifanirwa kupera mukadzi asina kuqualify nokuti haana kuchinja identity. Akaramba asiri part of Israel, she's a Canaanite. Kurati Jesu avanongoti ndaida kutraya but pane nyaya you are not part of Israel. Okay. But pane chiri kundishoka kuti mukadzi uyu akazopedzisira akunzi a great woman of faith. Ndikadzokera Jesu ane vadzidzi vake mubhoti vamumutsa mhepo yanetsa. Jesu akabvunza vadzidzi kuti where is your faith? Kuda kuti vasina faith vanononzoda kudzinga vane great faith. All right. Bambai baba. Kana mukadzi uyu akarecognizwa na Jesu akanziwa a great woman of faith. The same Jesus ndiye anotaura mubhoti nevadzidzi vake kuti where is your faith? Which means vasina faith very jealous nevanhu vane great faith. Okay. Mindset yavo havadi kuona pane greatness. Havana faith but vakangoziva kuti apa pane great one vanoti dai adzingwa because achatimakisa. Oh yes. Kuti we have titles but we lack faith. Oh yes. And this one, she's an ordinary Canaanite, but she has got great faith. Oh yes. So mukadzi Bible not wakawira mutsoka dzaJesu akati yes Lord, and she worshipped him. John 4:24. Mwari wacho anotsvaka vanhu vanomunamata. He's looking for those who can worship him. Oh yes. Kureva kuti mukadzi chaagona kunawo ndechekuti ishe kana musinei neni but chinhu wani chandinoziva tese tiri pakutsvaka. Ini ndiri kutsvaga healing, muri kutsvaga maworshipers, ngatite exchange. Okay. Worship ndauya nayo, healing yangu ndipei. When you worship God, kune zvaunodenda muna Mwariso. Oh yes. Nokuti nzara yaMwari iworship. Jesu akuwirwa kutsoka nemukadzi uyu achiti hongu ishe Bhaibheri rabuda pachena kuti she worshipped him. Yeah. Kureva kuti pano mukadzi uyu haasi kuuya nekuda kusupplywa, auya futi nesupply. Okay. What is missing in Christ is worship. Saka ari kuti ishe handingouya kuzoda kuita receive. Yes. But I also come to release. One thing I know, when I release, I receive. Oh yes. When I release worship, I receive. Oh yes. Sasa mukadzi uyu awira mutsoka ndokubva ati yes Lord. Kuda kuti ari kuwirana nestatement rekunzi chingwa chevana handingape kumbwa. Uchaona kuti mukadzi uyu pane chaari kuunderstanda chandida kuti ubate papapa. Chaziva ndechizvizvi, chingwa chevana hachipiwe imbwa, asi mbwanana dzinodya zvinodonha patafura. Saka ari kuziva kuti no, ndikada kuzviita mwana chingwa hachinditsvage, nokuti chingwa kana chienda pasi petafura kudonha chinodonha kubva patafura chichienda pasi. Kurati kana wapasi petafura uri designed kutsvagwa nechingwa, chinodonha chichitsvaga vari pasi. But ukada kuzviita mwana zvinoda kutengwa, vana vanotumwa chingwa, imbwa haitumwe chingwa. Saka mukadzi ari kuunderstanda kuti ndikangova imbwa ndakutsvagwa. All right. Saka mukadzi ari kutoziva kuti greatest favor yandaitirwa is to be called a dog. Because when I become a dog, I don't look for bread, but bread will look for dogs that are under. Oh yes. But you must fall in agreement with the word of God. Nokuti Mwari shoko ranjengesa kuti imbwa ari kuitira kuti vaida kukudzinga vati saka hadiwe zveshuwa. Gamba ndomba anyanyodiwa, nokuti akanzi imbwa hatsvage chingwa chake kutsvaga tafura. Anokuenda pasi petafura nokuti imbwa. Imbwa ukaitarisa inofamba nefoni aina. Saka Jesu ari kuedza kuti under the gospel, which is the 4 books, Matthew, Mark, Luke and John. When you go under the gospel, the blessing will locate you. If you believe the gospel, which is the good news of Jesus, oh yes, the blessings will look for you. Oh yes. Mukadzi ari kuworshipa kwete nokuti zvafamba, but akuziva kuti mudhara kuti ugone kuvapusha kunyaya dzako, vapushire nyaya dzavari kudawo. Mudhara anoda kurumbidzwa, anoda worship. Mwana wangu ane mweya yechina, which means mukadzi uyu haana kutanga kuworshipa after breakthrough, akaworshipa to receive.
I don't know your situation, but I want you to worship God in a way yekuti vanhu vanoshanda kuti zvafamba here. Unovaudza kuti ndiri kuwoshipa anoita kuti zvifambe. Hazvisati zvaita pandiri kuwoshipa anoita kuti zviite. A revelation to remember. Kind of worship. Haisi kupushwa neresults. Inopusha results. Results asati abatika. But ari kutungamidza worship. Ari kutungamidza honor. Yes. Pandaikura ndo zvandaidiscover pataigara kumapurazi. Pane kakarita kaitwa soni vadzimai kana mwedzi wapera. Respect yaipa murume kuudza kuti ane zvaakuda kupiwa kwete zvaari kupa. Iye ukanzwa kuti sinyoro madhuwe akuda kureceiva. Nokuti kune imwe worship inongopusha kuti mari izvi. A revelation to remember, September to remember. Revelation, preach, Baba. Just hear me very well. Your situation has set your change, but because you are in the presence of God, worship God. Worship anoshaya kuti anoshipa zimbwa ipapa. Vaudze kuti ndiri kunzwa zvamusiri kunzwa. Nokuti patangonzimbwa ndichatsvaga chingwa. Chandava kutsvaka is the temple. All right. Pandangonzimbwa pandakwalifya kuchingwa. Nokuti ingawani imbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura yatenzi. So mukadzi adiscovered the greatest miracle iri mumafufu, not in the real bread. Nokuti Jesu paakawanza chingwa chakatozowanda, hani chingwa changa chauya chakasara mafufu. Saka mukadzi ari kudiscover kuti kana ari mafufu anotorova 12 baskets. But kana chiri chingwa chaicho iwani. The miracle is hidden under the temple. Oh yes. Do you know kuti Mwari izvezvi unoona simba hana kupa chinhu chihombe? Nokuti vaitoziva kuti zvihombe zvauri kutsvaga zviri mumafufu. Mukomana akauya akatakura chingwa malofu. Akatakura ari 1. But pakasara mafufu vaitoda vanhu 12 vanotakura mabasket 12. Which means the miracle is hidden kumafufu. But haugoni kuenda kumafufu kana usati watype yezvinoenda kumafufu. Saka Jesu paari kuti talk ndopaanofanira kuti mudhara anondifarira. Haachada kuti nditsvage chingwa, anoda kuti nditsvagwe. Akangokuti talk unofanira kuti yes Lord. Nokuti paakuti talk ada kurasisa vese vachiti mudzingei. Vanoita pfungwa kuti wabona mudhara wachatori rafu futi. Hatomboda kutaura naye akutomuti imbwa. Gamba mukadzi anotozotaiwa. Vanzimbwa apa panorasiswa timu yese. Ndinodyira kumbwa ikoko, unodyira ikoko. There are times yekuti Mwari anotaura muupenyu hwako vanotanga vari kukupa an insult. Yet it's a revelation. Oh yes. Yekuti ukaita agree, if you fall in agreement with the word of the Lord, uchaona kuti Mwari asi off topic. Asi off topic. Inyaya yekuti iwe hausinyazoziva topic yauri kutsvaga. Luke 17:11 vanhu vane maperembudzi vakati Ishe tinzwirei ngoni. Jesu haana kuvanzwira ngoni, akavatuma. Go and show yourself to the priest. Whilst they were going, they were healed. So healing was in going. Healing yava haina kuuya muwedhire kuti receive your healing. Jesu akaenda off topic. Vanhu vakawana healing off topic. Saka usapa pane pamwe pacho anenge achida kurasisa. Nokuti anoziva kuti iwe wahurasika unomuziva. Kuti iye akatendeka hatuke ane chaari kuviga mutsamba inenge kutuka. Akaita sekunge ari kurwa newe, ari kukurwira. So mukadzi uyu situation iri kumba, iye ari kudhila naJesu. Haana kuzoenda kumba naJesu kuti zviite. Aiwa, nokuti Jesus is the bread. Saka Jesu paati handingatori chingwa chevana muchipa kumbwa, he's talking about himself. Saka mukadzi uyu paabvuma kuti hongu Jesu sechingwa ndiye ameduka akaenda kumba kwemukadzi uyu, nokuti mukadzi uyu New Testament church iri pasi petafura inorarama by grace not by right. Nokuti ati it's not your right kuti ndikupe nokuti you are not the children. Saka mukadzi ari kunzi when you try to get it by right
you will never qualify. But when you go under the cross, which is the table of the word of God, you can receive what you cannot get by right. Preach, Baba. By right, her qualifier, she's not a Jew. She's a Canaanite. By right, her qualifier, you are not educated. But by grace, when you go under the table, the owner Marajita, a great woman under the table. Because you are a great woman of faith. Yes. Under the table. Jesus Israel mese patafura pesa. Asukona munari great. Greatness yaliko. Paspetafura. Okay. Saka shoko rakaenda msikana akabvaporeswa. Nokuti ndikaenda patafura inonzi Calvary pamuchinjiko pamuti padanda, ndinoona paine chingwa chakarovererwa so. Saka Bhaibheri rangu rinoti nemavanga ake takaporeswa. Saka kana asataenda pacross haana mavanga. That's why Bible says Jesu akamunyararira. Nokuti kana asina mavanga healing yako yakanyarara. But ukamuregedza achienda pamuchinjiko akarohwa akava nemavanga, you receive. Nemavanga ake takaporeswa. Saka Bible parati Jesus was now quiet. Lord, how do you demand healing when I don't have wounds? Ulikuda kuporeswa sei pasina mavanga anoporesa. Wait, ndiende patafura pamuchinji kwanirowe. Nokuti mbwanana dzinofanirwa kudya zvinodonha patafura. Saka kana Jesu chiricho chingwa chisati charohwa, chisati chatsemurwa, chisati when you not yet break the bread. That's why that akanyarara. Nokuti kana asataenda pamuchinji kwa hana mavanga. Iro richiti nemavanga ake takaporeswa. Saka Jesu paari kunyarara ari kungoti wait, I'm going to the table. Just go under the cross. Nikaenda pamuchinji kwa ropa rangu richaerera. Nikaenda pamuchinji kwa ndichava nemavanga uchaporeswa. So this woman, nyaya afambira haisi yake. But ndiye apiwa a salutation. Kuti you are a great woman of faith. Because sometimes greatness is hidden when you deal with other people's situations. Ari kuti you are a great woman of faith, no problem. Muna gona kufambira ma problems evanhu. Even the good Samaritan. Chakaita kuti anzi good, akadhila nebed yemumwe, asi yanga ari bad situation. Kuda kuti pamwe pacho kuti utonzi good, ndokunge wagona kuona bed neumwe. Baba. Akapfugama pari, akaworshipa. Yes, Lord. Truth, Lord. She's in agreement with the statement. With the carnal mind, it's an insult. The same name Katunonze Hannah. She was so prayerful, a prayer warrior. Yet Panekuti Bishop Eli, Wamuroyo Kumsana Kumbaba Zilaka Kamuti, thank you, you're praying. Wakati stop this wine. That insult. Jaila akashout wamdaro. Don't daily breakthrough. Why? Adisha akasio. Kuti mwari mukadipa mwana adishaenda naye. Nokuti ini ndinokuti ndadhakwa nokuti atodhakwa ndiye. Wasundizwe. Alright. Mwana anonzi Samuel achiberekwa akasiwa pachechi. Nokuti kwakusisina mfundisi kuchechi kwete kumba kwa Hana. Nokuti anofanira kunga achifundisa ndiye ari kutoshaudha vanhu. Ari kutoti muri kudhakwa waini muri kuinyanya. That insult was a revelation. Kuti bari nasi yake ipere. Nokuti pamwe pesa vaina matasinga shautwe. Enza zvinoita madzimai namatai zvinoita. Dera akanzi wine unoinyanya. Ipapa pakangonzi wine. John chapter 2. Wine yandinoziva inini ndiJesu. Saka Mwari vaine mwana wani anonzi Jesu. Vakapa nyika kuti vave nevana vakawanda. Saka Hana mwana. But ane pfungwa yekupa nokuti panzi wine panotaura Jesu akapiwa ari one. Kureva kuti mukadzi ane revelation concerning the New Testament. Kuti kana uchitoda ipa. Mwari pavakada nyika vakapa mwanakomana wavo mumwe oga. Saka Hana paari kuda mwana haasiwe kutora. Iye mwana wake
anonzi Samuel ukaverenga bhuku raSamuel harisi 1, kuna Samuel wekutanga, Samuel wechi2. Why? Nokuti revelation yaJesu is the second Adam. Kureva kuti is the first and the last Adam. Which means mukadzi upane chaabata kuti mwana wakabereka haasi 1. It's 2 in 1. Kana ndatonzira dhakwa newine pachitaurwa Kristu, ndiye akaroverwa kumavambo enyika, ndiye acharoverwa futi paCalvary. Just hear me very well. There are times yekuti Mwari vakataura muupenyu hwako usina the power of revelation. Unonzwa vataura nyaya vamwe vanhu. God is always off topic kana usina the gift of revelation. Sorry, havataure zvaunoda, vanotaura zvavanoda kuti ude, nokuti ndomune nyaya dzauri kuda. Mukadzi anofambira nyaya yembwa, afambira healing. Yaari kuda healing irimo munyaya yacho, but munyaya yacho maiswa imbwa. Saka hataure zvaunoda, anotaura zvaanoda kuti ude, nokuti ndomakavigwa zvauri kuda. Conference inogona kusvika pakupera uchiti rangu harina kubatwa, nesituation yangu haina kubatwa. Sometimes your situation yemarriage haisi kubatwa semarriage, iri kubatirwa kumakuwa, nokuti ndokwakushaisa marriage. Ukandati Jehovha makuwa imba yako iyi. Varikutaura makuwa, ndaida nyaya yemba, ndopane imba yako pamakuwa ipapa. Ukangomira ndaona wachata. Vhangeri rekunzvimbwa iyi rakuda vanhu vati kurei, nokuti vadzidzi ndokuva vakatonyemwerera kuti mazvona isi titori nani mudhara ari rafu, munhu ane nhamo yake akuti dog. But mukadzi akati yes Lord, I will worship you. Whatever you say, I accept, I believe, I will worship you. Vhangeri raparidzwa apa rine imbwa mukadzi, hapana healing ipapa, imbwa nechingwa. But mukadzi uyu anoworshipa musituation inotaurwa usina kunaka. Do you know that sometimes kana uri slow to catch the revelation, God can use your enemies to bless you. It was not easy kuti vanhu vacross a Red Sea neriver zvakasiyana. Moses paakadivide the Red Sea, that breakthrough was dangerous to pass through it. Mvura yakadarika tendi kuenda mudenga side, yakadarika tendi kuside, kupinda nepakati kwakatooma even in breakthrough. Unenge uchitotya kuti Mwari avhura hake but inogona kuvhara, mamiriro azvakaita. No wonder Mwari vakadzokera kuEgypt kwete vaIsraeri. Mwari ndokubva anoti Faro, ndiri kuda timu ye600 good soldiers vanongoisa pressure timu yangu ikrose. Saka pavakaona vaIjipita vakanoziva kuti tapinda. There are times yekuti the problem behind you is there to inspire you. I'm sure kuti Mwari pavakatuma Jona, transport yanga iripo yaenda kuNinive ifish. Nokuti ukazvitarisa Jona paakabviswa mubhota achikandwa mvura, kune fish yaienda kwaari kuenda. Mwari vakatoziva kuti ndikaisa fish nechekunze uku yakashama ichishedzera kuti mufundisi handei haapinde. Oh yes. Fire. Revu wemarevu. Unotoda vanhu vanokumbira moyo. Yeah. Vokubvisa mubhoti, vokukanda. Yeah. Wopinda mutransport yako. All right. I believe vanhu vakanyudza Jona vakanosvika
Tashish Evangelist. Yeah. Tamwetsana tabanyudza vatereri. Gamba sharonga na Jehovah pasi. Hauna kuchiziva. Yeah. Aunyudza mission yaMwari. Yes. Unongomuchinja transport aumutadze kuenda. Oh yes. Oh yes. Chinja transport. Yeah. Ndiyo. Yeah. Paukwenda ndiko but Mwari vamuchinja type transport. Oh. Yemi veno. Vangeli remunzimbwai. Ari gamuchirekenera navadiki kushautwa. Kutukwa. Yeah. Sauchana Mwari kutumwa paakarwa naJacob. Jacob akanzi waropafadzwa. Akarohwa chiuno akabva achikamina akanzi you are blessed. In fact munhu arohwa ndiye akuwadzwa ka. Yeah. But denga rinenge rine maresults ari reverse. Arohwa achafamba mushi ndokubvanzi you are blessed. Mwari vari kuti tsano muri kutsvagwa imimi. And Esau anoziva mafambiro enyu. Yeah. Saka ndakuita ndada kurasisa Esau nekurova iwewe. Kureva kuti Jacob hauna kukuwadzwa. Pakuwadzwa Esau haachakuziva. But there are times yekuti God anoita zvinhu out of line. Paprayer request yako. He's talking about dogs. Yes. When you are looking for healing. Inzwa breakthrough yako ndoko uri kutofamba uchienda paini. Yeah. Dambudziko nderekuti nyaya yembwa ndoyekuvhiringidza. Unabudira chechi kayembwa iyi kana zvekutamba iyi. Yeah. Bishop uswera achiti imbwa unosiya. Yeah. Gamba uri kusiya title yekunzi great woman of faith. Kune pressure. Inzwa Esau paakanetsana nemufana wake Jacob. Zvanzi akabva mumba akananga kwaLabhani akadokerwa nezuva. Akarara munzvimbo inonzi Bethel akatsambira dombo. Akarota akatoona Mwari vachitotaura naye. Ari kutiza Esau. But Mwari vari kunosangana naye. Kuda kuti Mwari otoziva kuti ndiri kukuda kuno but auye izi manyiswa. Alright. Alright. Mwari pavaida kudana Moses pagwenzi. Vakatoziva kuti mukomana uyu auye kuno kusvika manyiswa kuIjipti. Vakomana. Shautai munhu atizo. Yeah. Kana atiza tisangane kuseri. Oh yes. Inenge nyaya yekudzingwa. Iri nyaya yekuenda kumeeting. Imwe pressure ndiyotadza kuinterpreta is not the devil. Oh yes. Statement yekuti imbwa ina Satani mukati. Iri kungonzi imbwa haifanirwe kutsvaga chingwa. Haitsvage pane tafura igare pasi. Munowanikwa muripo. Amen. Haina effort yarinoisa imbwa kumbozumudza tebhuru kuti chanonoka. Kune simba rinongonzi gravity. Yeah. Jiba baba. Uripo ipapapa kune dzimwe nyasha dzinongonzi grace. Yeah. Unongona muchato wadonha mutsoko. Aishi, pamuchato muna motikari yatodonha mutsoko. Imbwa ikaenda pasi petafura inotemwa nemaropafadzo. Ungangoziva pekuenda. No problem yaZakeyo. Zakeyo haana kuziva kuti ari kutsvaga. Iye ndokubva atanga kutsvaga Jesu. Deeper baba. Take us deeper. Nyika ine varefu. Zakeyo akasikwa ari mupfupi. Mwari vangoziva kuti ndine timu dzangu dzakapfupika hadzina chance. Saka idzo dzatifanira kunditsvaga ndinofanira kudzitsvaga. Vaakaedza kuda kumuona zvakaramba. Paakanopira mumoto muno. Jesu ndiye akasvika ipapa akatanga kurungana. Kuti Jesu aitsvaga Zakeyo. But Zakeyo nekusaziva aitsvaga Jesu. Kupfupika kwake bedzi yake siri disadvantage. No advantage yake. Nekuti mupfupi akaenda naJesu. Varefu vakangomuona achifamba. Vati vakapfupika vakamuhosta. It is disadvantage of the feeling to interpret Revelation. Baba. Go deeper. Eka libosi wangu. Mukupfupika iko ndaona waenda kumba naye.
Anotoziva kuti kune vakapupika varushayishwa mukana. Kune vasina kufunda varushayishwa mukana. Kune vasina runako varushayishwa mukana. Saka iye anotoziva kuti ndinomutsvaga iwe unoenda paposition. Power of revelation. Baba Evangelist. Zakeyo chinongomupusha kuenda mumoto. Oh yes. Haisi naye muti bedzi nokuti Bible rakataura type yemuti. God is doing this by revelation. Nokuti iye mutadzi. Mwari paakaburuka mugadheni redheni vachida kutsvaga Adamu atadzi, vakanomuwana akapfeka mashizha emuonde. Saka Jesu kana akuda mutadzi pamuonda ndozvanoona wani, nokuti Adamu paakatadza vakaenda kumuonda. Saka kana pane munhu ari kutadza Jeriko ndokuenda kumutu. Power. You're too much. You are failing to interpret what God is doing. So, oh yes. No problem. You know what I'm passing, Papa. Yeah. She designed to go that you would try to by right, I'll qualify. By grace, you qualify. Hallelujah. You know, I'm going to say that I'm president. I don't care. Only Papa, no matter Power. You step down, my caretaker. I do something that's very good. That's how you do so independence. Very good. You can open great things. You're too much, brother. Chipo, you're mine. I spoken. Why nobody can marry shani chimbo yako? Wali beka chimbo keterwa. Muma puti mumu mtu drive nokutaurira. Kudenda muna mwari. Oh yes. Mukutengesa do ndaona greatness ya Buddha. Oh yes. Kudenda kuna mwari anopafadza. Oh yes. Ndaita shukuru. Ndaenda kwa mtu wangu. Ndaita shukuru. Ndaenda na mwari mkuru. Oh yes. Mu situation ya ndiri. Nokuti nyangwe ndiri mganana. Ndikangoenda pasi petafura. Tinotikatesa. Yes. Icho chikwa chacho achichinja acho chikadona pasi petafura achigoita banzi. Ndicho. Kureva kuti problem yako utadza kuinterpreta nyaya. Yes. Vakachingwa pamusoro pachikava pazasapa ndicho. But ungodya uchiri kumafufu but chiri my ingredients achinje. Power. Yes. Akakuta zviite. Akakunyepera. Nokuti zvinotaura mweya mukereke ukazviteerera zvinotaura Jesu. Ari kuti kumbwa ikoko ndaona a great woman. Oh yes. Of faith. Oh yes. Iye akaberekerwa mudanga, ana kuva cowboy, akava Messiah. Greatness. Haina basa nechitumbuisa. Haina basa nemanyamepa. Kana imbaenda pasi petafura. Kumanyamepa ikoko. Kunobuda great man of faith. Great woman of faith. Mashoko atauraya. Vavengi vakafara nawo. Aone vakadzi vakanetsana varibira namwana vaenda kwa King Solomon. Yeah. Mambo